ndakasvika mbuya nasekuru ari kunetsana. Mbuya uri kurongedza hembe dzawo musaga. Ndakati kochi mbuya bva wanditi siriya sekuru ako ndikuwasungisa ngavandipe mabhurugwa angu. Nditi ko sekuru ngawapa ichi mabhurugwa wacho. Ndakadongorera kekutanga. Ndiri kutarisa pamabhurugwa pari kuita sepane vanhu. Ndiri kutarisa kechituru dongorera futi. Ndikuzombocheuka kumashure ndikati pamwe ndikaona pane muti urefu vaye pamabhurugwa. Saka ndiziva kuti kusimuka kwaakazoita kana kuti chii chakaitikawo angosimuka ndisina kunzwisisa kuti zvafamba sei vanonzi aenda kuenda kupi kumba kwedu. Tinokuchingamidza ipapa Hasha TV uko kwatinokupai nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda, mumatunhu nemunzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi tiri kuMount Abden kune chiitiko chinokatyamadza chakaitika. Kwatati tisvike tinzwe zvizere mumaitikiro akaita chiitiko ichocho chinosuwisa. Makadi hanzvadzi yangu yandinayo panapa. Tiri kuenda makadiwa. Handiti ndingakumbirawo kana makasununguka mupo vatariri vedu vakatarisa kuti munonzano uyezve kuti kuno kwatiri ndekupi. Makadi yenyumuri yeZimbabwe. Inini ndinonzi Silia Chemasi. Ndiri muzukuru watondera yakashaya. Kuno kwatiri tiri kuMount Abden compound number 1 yekuclinic. Right. Vanzvadzi vangu mukati tsananguro here magariro aiita mushakabvu kana kuti muri vairarama sei pakuzosvika pakuitika chiitiko chakadai ichi? Toti nini last year ndakaenda kumusha kwemurume wangu Chimanimani. Alright. Ndakagarako munani vaigara zvakanaka vachigarisana vachigara kuti number 12. Alright. Vanga vasati vauya kunoko? Vakambotanga vachigara kunoko. Kobva vazotama kuno kubva vazosira hanzvadzi yangu imba vabva vazonombogara ku12 ukambotanga wambogara kumakomba uko vabva vazobva bva vazoenda nogara number 12. Saka pandakabva kunoko ndakabva vachigara number 12. Pandazofonerwa last year November namainini vangu vachinditi Silia mbuya wako kunoko vakatiza. Chiti vakatiza vakaendepi kanza hadisi vanenge vakaenda kwaMutare mushakwawo ndikati kovana kanza vakaenda navo vese nahoko nyaya izvi kanza hadisi kuziva kobva ndangosiyana nezvatagara zvakadaro. End of November pandadzoka kunoko pandasvika zveshuwa mbuya akusina sekuru vachigara vari vega ku12 vachigara vega vatatogara tamuna December pandazosangana nasekuru wangu apo vachibva kugomba kwavo vaishandira gomba rekusero. Pandazosangana navo ndaona apo vachikwidza kudai vaina mbuya vangu. Mbuya wangu akapfeka t-shirt yegreen netrouser rawo reblack nemasendro eblack. Vaina sisi vavo vabva kutaura panapa. Alright. Pandatoti mbuya muri right abo tatomhoresana zvakanaka abo toti ndauya ndoda mari yehembe dzevana dzeChristmas kuna sekuru wako. Ndati alright. Pandatosiyana patepa apo pandatovaperekedza kusvika patepa apo ivo bva watofamba bvaenda nekuhighway nasisi vavo. Inibva ndatodzokawo kuno pandatodzana mama ndaonani mbuya maita diwa asi vatoita sei vatoenda tagara kusvika sekuru vanenge vakazoendesa pese pavanga wakuzombouya ndandisingavaoni kusvika sekuru muna February March handichanyatsozeva papa. Vakapisa zvidhina zvavo zvanga zvakawanda vabva kuno vabva vaenda kwaMutare hanzi vakanobvisa mari yavakanobvisa kuti vanodzokererana nani nambuya. Hanzi vakanzibvisa mari yekuti jese utore chimhuri yako vabva vabvisa mari yayo. Saka hanzi vabvisa mari kwabva wadzoka kuno kumusi wakadzoka vakafonera mama vakati maisabhina muri kweri ndiri kuti munotsvaira kumba kwangu vanga uchiri kugara 12 ndoti munotsvaira kumba kwangu ndiri kuuya mobva ndiri kubasa zvikanzi hapana here mwana oita sei vamungakwanisa kubata kuti aite sei anotsvaira mama bva vati chirege ndifonerani Siria bva wandifonera mama bva ndaenda kumba kwavo bva ndatonotsvaira bva ndanosuka bva ndakorobha bva ndapedza bva ndadzoka kunoko bva vazouya mvura yakunaya kwangu vatokumanheru bva watosvika kwakunaya vatonzi handina mvura bva ndatouya kunoko kumba kwangu bva ndatora mvura bva ndaenda novapa 12 bva takadaro kusvika vagara vavazovaka imba yavo apa bva vadzoka bva vagara apa mbuya vaiuya kunoko vaiuya pamwe vaitomboita 2-3 days ndisati ndaita sei ndisati ndavaona
vodzokera. Musi wandakazombotanga kunyatsoona kuti zveshuwa mbuya kuno kuvanoita sei vanouya. Ndakauya panapa ndichiti amai omwe muri bhoira ari Maxine. Dhoo rakavhara nditoti kose kurongo vaenda kupi? Zvoti hadisuzana sati tambaona. Saka ndakutobva uku ndakuuya kunoko. Ndo papasati peswa plastic riripo iri. Ndopo vakabva vandishedzera nepawindo iro riparodhi iro. Nditi asiriya yakuno. Vandaenda paipai. Vabva vanditambidza dola nepawindo iro riri pamberi iro. Nditi ndanonotengera airtime. Dhoo wanga wakavhara usina kuvhura. Vandaenda kutkova ndanotenga airtime vandauya nayo. Ndauya nayo vandasvika vakabuditsa gas tank ravo. Vandipa $2 zvikanzi ndanondifilisira gas. Vandaenda vandadzoka. Ndadzoka ndipo kanditi kosili wambona here munhu ari munomo wambona here mbuya vako. Ndikati handina. Ndipo wakachivhura dhoo. Ndipo ndabva ndaonana nani? Nambuya. Ndaonana nambuya vatatomhoresana nambuya tatotaudzana bho here bho. Vatagara 2-3 days. Vandazouya apa vandasvika mbuya vaye vachinzi vaita sei vaenda kose kuri mbuya vaye zvikanzi mbuya vaita sei vaenda mbuya vati havasi kukwanisa kugara panapa vasina pasina mwana vari kudawo mwana kana wani mwana saka vati ge ndimbonodini ndimbonotsvaga mari ndichiwana mari yekuti ndinoita sei ndinotora vana kata vachita sekubuda kwavaita panapa pandaenda kumundo uko ndichinotema mapudzi. Pandadzoka ndopandadzoka mbuya pasisina panapa vazondifonera vachinditi asori hako ndadzokera kupi ndadzokera kubasa. Vasvapera pai vatagara vavati vabva vazouya futi vabva vagara bva vazopuwa mari bva vaenda kumusha vakaenda nokumusha bva vanotora tinai bva vauya nayo. Tinai ndiye mudiki wacho ndiye mudiki wacho akazoshayiwa. Vadzoka ndakauya inini pamba pavo apa nguva ino masikati so ndakasvika mbuya nasekuru vari kunetsana. Mbuya vari kurongedza hembe dzavo musaga. Akati koti mbuya bva vanditi siriya sekuru ako ndikuwasungisa ngavandipe mabhurugwa angu. Nditi kose kunenge wapaichi mabhurugwa avo acho vabva vati handikuvapa ndinoita sei handina kuvanyima siriya asi ini ndikutora foni yavo handisi kuvapa foni. Mungarangarira kuti ndirini pazvakaitika? Ipapo hangu dhete handina asi musi wacho iwowo kwasisi wacho kwangu ine nhamo yamwene vavo vatoti foni handisi kuita sei handisi kuwapa cheni ndiri kutora foni nekuti mari yangu yandakaendesa mumpako iri kuita sei iri kundirwadza. Vandatobuda pai vanhu vachiita sei vachinetsana. Vandatozonoudzawo mama vakatoti ndadarikawo neko ndatombobatawo hondo yacho vachiita sei vachikikirisana vakatomboendesana kupolisi. Vakaendesawo nakupolisi vandatoti mama ana sekuru aendesana kupi kupolisi nani nambuya. Mbuya vari kuti vari kuda foni yawo sekuru kuti handisi kuwapa handisi kuwapa foni niyeti mari yangu yandakabvisa yaita sei yakandirwadza. Zvapera hanzi vakazosvika manheru bva vazokwekweresana bva vaenda kwasisi wachoko. Vaenda kwasisi wacho ndokwakazoperera nyaya. Handizivi kuti vakazowiriranawo kuti kudiva kwasisi wavo ikoko. Mangwana acho vandatozoonana ndakatozoenda kunhamo ikoko. Vandatozoti kona imi saka vanhu vaita noizi vachienda uko kuine nhamo. Zvikanzi vatagara pai tagara tizoona mbuya vazouya futi. Chandakatanga kuona ndakaona tinai yesi titi bho wauya nani kana mama varipi varimo mumba. Vandapinda mumba mbuya bho pai tatotaurirana taitawirirana mushe vaiti vakauya kunokogara 2-3 days kana wiki voita sei vobuda voenda. Mungarangarira ndirini here pazvakaitika? Madheta handisisina zvangu handichazivi. Vachiuya vachiita sei vachienda vachiuya vachienda. Sekuru apa vazopisa zvidhina zvavo apa zvaenda vagara vauya ndatoona mwana titi bho gogo bva watouyawo kubvawo kunyabhira kwavo vachitouya chitoti vaudzawo sekuru kuti batadiwa uku babwenyu vanzi basa raita sei rapera saka takutoda kutoronga kuti tiite sei tiwane kuenda kumusha. Ndipo wakatosvikawo zvishuwa wakatovaonawo mbuya vachitoti maitadiwa munodarire kudaro so apa tinzwa futi unzi maenda taingonzwa unzi maitadiwa vauya vaita sei vaenda apa tinzwa kuti futi maenda mukaenda apa this time ndoita sei ndokurova ine shamu. Vatoti kana mama ndaita sei ndadzoka tiite sei tigare. Vagara funga 3 days vabva vazombodzokera vabva vazodzoka pakati pechina neFriday ndipo vakadzoka. Vadzoka ndipo ndakazovaona Saturday yacho ndikavaona tikamhoresana
Anenda ngomba kwangu nantoro bizoni zvanguo zvanganda kutoumba kwangu ndatotsvaga imba yekugara pamba pandegara ndanzi chibva panapa. Vandadzokera paiva ndatozouya Sunday makuseni ndichida kuti sekuru vandipo plastic rekurufisa imba. Ndakasvika Sunday makuseni vachitodziya vanga vapisa zvemadhende vakamira vachitodziya moto. Mamuka but mbuya wanga wasina mufaro. Vandato sekuru vanti Siria inenopiwa chitini pamai Stephen. Vandatoenda pamai Stephen ndatopiwa chipoto bvatobvadzisa mvura. Yabva yatodziya mvura. Mbuya vakatobvisa hembe dzavo dzavaida kuchinja. Dzavo nedzemwana vachitoda kuenda kumusha kunotora vana vauye kuholiday. Vabva vatorongedza ndichiona vandatozobuda vandamira apa pamai Auma apa. Mai Auma vaive nemunhu wavairuka Sunday. Tamira ipapo ndamira ndakabva ndaona sisi vavo vakabva vauya vakabata mwana pamaoko. Vakabata mwana pamaoko bva vasvika bva vapinda mugedhi. Handina tombovataudzwa ndikati handozovataudza ndozoenda imomo ndozoita sei ndozovataudzwa. Vabva vapinda mugedhi. Ndamira nguva vandatoona murume wavo abva auya bva apinda futi mugedhi. Apinda mugedhi vandatoti mai Auma inini mamiriro akaita vanhu mapindiro aita vanhu umu. Lazimbuya havana mufaro ndambovabvunza vanditi vari kurwara nemusoro. Lazimbuya vada kuenda kupi? Vada kuenda kumusha. Saka inini ndimbononzwa pamwe pane nyaya yazoita sei yazonetsa. Neti mapindiro aita vanhu umu anoita sei anondijekera. Vandaenda paipai ndakapinda mugedhi. Ndapinda mugedhi ndauda kuti ndipinde mumba sekuru ndopo vakati Siria kudai nini here? Ndikati vatoti apa madhiraya unozoita sei unozouya ndozokupa pandichaona pisi yandichapa mbuya wako yauda kuenda nayo kupi kumusha. Chimbosuduruka panapa tine nyaya dzatiri kumboita sei dzatiri kumbotaura. Ndatoti alright ndatobuda paipa ndatombomira pa ndatozoenda hangu kumba kwangu. Vandaenda kumba kwangu vandazodzoka vandazoya kumanheru. Ndauya kumanheru ndobva ndaonana nasekuru. Ndati sekuru chindipai zvikanisa iwe unonetsa uda kutorufa izvezvi here? Ndikatoti yasekuru zvinhu ndatobuditsa zvezvi zviri pai zviri panze. Panditi alright unonetsa chitarisa chibhedhenura riri apa tione. Vandabhedhenura rebva rungondita chitakura irori handirinokwana zvaro rikasara asi unogona kutosara imwe piece. But ngati mukurarama kwavaita vaimbowana here counseling nenyaya dzemhirizhonga so zvisizvosvika pakadai? Kukanselwa vaimbonetsana asi vaita sei vaikansela. Counseling vaitoiwana vaimbonetsana nekuti apa takuda kutozvitarisa nemagariro manetsaranirana vaimboita kumashure apa vanga kutogara zvakanaka. Saka kuti zvizosvika pakadai so chii chakazonyatsoitika? Inini mandi yacho ndakabva ndamuka kuseni ndati ndinotasa sekuru ndipe chibhaketi ndiende nochera mvura. Vandauya shuwa apa ndakangosvika paine loko. Ini pfungwa dzangu dzakangoti vaperekedza mbuya kumba rese mbuya vaida kuenda kupi kumusha. Vandatodza gogo apa ndikati sekuru havapo vanenge vaperekedzani mbuya kumusha. Vatatogara paye vatagara gogo vatoti asi ndoda pepa rekuti ndise marasha angu ndatenga marasha. Ndoda pepa kumba kwavo rekuti ndise vandipe pepa. Gare katati nguva ino vasati vadzoka. Gogo vatoti pamwe vatoita sei vatoenda vese kupi kwaMutare. Atete zvinogona kungoita sei kuita. Vandatoti gogo marasha acho namuda kuti muda kutora pepa. Imi musasanotora pepa. Mutongonoisa iko kuya ndokutori kuri safe nekuti ni chibage changu chero ndikaona zvinhu zvakawanda ndongozvisa kupi iko kuyo kwakuna nita sei hakuna anobata gogo shuwa ngatutoa marasha avo vakaisa marasha avo kupi ikoko. Chipiri vataswera vatarara mati chipiri chacho makuseni murume wasisa maitado akauya maposa akauya apa paklemba paitove nevaiklemba widandira nga atoripo. Pavatosvika vatoita mamuka achichita mafanisi bobo pai vatonditi mamboona here maitadiwa kana batadiwa. Ndikati handina havana kuenda here kumusha vese sezvaita zvokuenda kupi kumusha vati kumusha havana tikufona vatatobuda pai kuma 33 sengu zuva ranga rauda kutonorereka so ndakangoswero ndakabodoka ndatobika resi rangu ndakuda kutodya ndopandakachizoona sisi vavo neshamwari yavo nemurume wavo nagogo vari apa ini ndiri pamba pangu apo ndopandakavaona ndikati vana vangu sarai muchidya vandatogadzika plate iya ndakana kumbodya na spoon ndikati vana vangu sarai muchidya ndimbonoona vanhu avo pamwe sekuru vazoitawo sei vazodaira foni
Vandatosvika vatasosangana apa, vandatomhoresana mushe nemurume wacho, vandatombopfugama apo ndichiti hangu chi mafanizi, ndatoti amazvonero kuti ndiri mukadzi chaiye akarongeka chi. Vandapinda mugedhi, tapinda mugedhi sisi wacho ndipo wakatora 2 tumahafu, so mwana wakatombochema mudiki kupa achiti mama siyai chii sei mahafu, tichitombotora nyaya tichiita sei tichiseka. Vabva vadongorera ndipo vabva vazoti hanhu asi mune chinhu chikuita sei chiri kunhuhwa, asi vanhu vakaendepi. Vadongorera ndipo wakazodongorera bvaita akakudaisa uchitaisa kupi kudhoo. Saka ivo mfunga ndipo wakabvaona chi sekuru bvata mama zviri mumba umo pamweni ndatadza kuona siri yaitawo sei. Imbotarisa ugogongo kangogara patudhina turipo apapo, wakangogara ipapo vati siri yamboitawo sei imbodongorera. Vandatsika utudhina tuye nemahafu ari pakona po pakajegera waya, pakasungirwa waya, ndo pawakatsika netudhina tuye. Vandatsika kwabva ndachidongorera, pandakadongorera kuhwindo kuya kudhoo kuya ndo pandakachiona ichi chasekuru ichi. Kwabva ndatongodzika pepe vandangoti magogo sekuru, kwabva ndatongodonha peko, kwabva ndatongotanga kuchema. Vandatobvapo ndatozoenda notora vana vangu kuti ndizoziva kuti akazovhura dhoo ndiani. Vamwe vakumboti aiwa mukadzi ndiye akazvisungirira, vamwe vati aiwa murume, but pamagumbezi taitotarisa pamagumbezi, taitodongorera pamagumbezi, zvino pavanoti hai magumbezi